Azvinooma be. Ah, zvakaoma mesa. Azvina kuoma, munondosvika pamba pano, ungamurudo utandara muchitososa information. Chii chakamuomera ipo? Ndichitumei. Maisara ukabatwa wandibudisa neni nemudzi. Asi ndinombobatwa. Hawo batwa, unoshoti wabatwa. Ah, ndozvimirira nyadzi nyiri. Mesa. Imbwa indandi chidei. Ridzi yacho. Oh, makadini kani? Hello. Peter, handi Peter. Eh, mudzi kwamjara. Ah. Ha? Inyata mugeri ndebvuma ichipo. Kwamana kanotsinya. Ungari kwazi halo, kwari kwazi hesi mudhara. Ungati mudhara kuti rambuya kadai. Ha? Ndo ndebvuza ndo. Ndizimbuya ikudhara, ndo zvaro zvinota wazvo. Unoziya uri kuona mafambira chikati mukoma no zvaro. Ewo. Unobvasa kuti te. Te makumbo kungo ndo zvikwazi kwazi. Iyo hosho ungaudinga. Kuti uchado chitohukura weri ko. Ungati yo chitoruma. Ungati yo do chitoruma. Apa kuti munaka batei mbuka uzvinobodini. Apa ndo zvanofira kuno. Unobvata ita kunge ndiye. Unoteka meka umbukaso. Kameka umbuka mukati mwake ode. Atone rebisi. Eh kuti ndiye kuti uri kudai. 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 Uchitoronga no zvino. Amusize. Kana anhu ngatori chenu. Akoma nai ku gym. Akaenda 2 days unonga kudai. Akandoende ku gym mukoma akandosunze simbi mbiri ure. Ewo. Kuti muona ade. Autode nani. Kunga blessing. Hangi bi. Wakaro wandi babasara ndizumutaura kakubvawa. Hangi bi wakaro wadeni. Ni babasara. Yesh. Ndakabona akasunga kudai ndikatizvi. Hangi bi wasangana nani. Wakaro wandi babasara. Yesh. Babasara akamukanya. Akatozopa babasara $20. Yekutoti sorry. Eh, yeah, sorry. Au imi. Babasara ndisho babasara akaro hangi bi. Utamba hangi. Hangi bi wakaro babasara nemadhakwira waya. Ah, we mwone maikuru ma.